Hallelujah. Hallelujah. Ndote kutanga ndokwaza kuna wedo wakuru babazendera nezvigara zvinoti ndokugara nemwana mukomana muduka. Hallelujah. Ndipire kwanza kuna mai wedo wakuru maizendera nezvigaro zvawo chibvunzidza mwana musikana wokuzera. Hallelujah. Ndenda sizwa rekufara, rizwa rekunyara. Rizwa rekuruma zvigunwe. Rizwa rekurupapazva zvauri kungoiti. Uchiona ndichiita manyukunyuku ngomira osoka. Ndine zvimwe zvizhinji zvinhu zvandakaitirwa saka ndiri kungonzwa kusatozonyaka nekuti Mwari anondida. Mwari ngaimutadzira sezvo ndakuziva kuti haatadzirwi. Saka tinogona zvedu kuita zvimwe zvinhu tisiziva kuti tinongodzokera paari. Pane zvimwe zvatinongoita chingozoona unongozongoti apa nepapa utozoona wamira asi unongoziva kuti uchaita benzi kudzokera kuna Mwari. Kana ukafarisa kana ukadii hatimuoni asi musi waunongotiwa zvachakanaka unonyatsomuona kuti ngekuti wakatinakira, wanotigonera, wane rudo, wane nyasha, chekupedzesera vanoshamisa. Haleluya. Haleluya. Saka ndiri kukumbira kuerengera Tambo yedu yavhura basa iri kunaka 1 chapter 2. Isoro shoko noti Antichrist nokuuya kwake pa26 verse. Ichi ndakakunyorerai pamusoro pavanokutsaukai. Kana murimi kuzodwa kwamakagamuchira kwaari unogara mamuri, hamufaniri kuti mudzidziswe nemunhu asi kuzodwa kwake. Sezvakuna kudzidzisai pamusoro pezvinhu zvose kuri kwezvokwadi tisati chiri nhema, sezvakakakudzidzisai, garai maari. Zvino vana vaduku, garai maari, kuti kana achizooneswa tive nokusatya, tirege kunyadziswawo pamberi pake pakuuya kwake. Kana muchiziva kuti iye akarurama, zivai kuti mumwe nomumwe anoita zvakarurama akaberekwa naye. Amen. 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 Isoro shoganzi Antichrist vanouya kunasha. Saka inini ndanyanya kunakidzwa. Handi kuti randiri kuti handiri kutaura kuti handisi kuchaura ini vanhu vanakidza. Asi kana tichiwerenga pane pambaano yatonzwa kuti apa panaitwa saka ndiri kunyanya kunzwa pane verse 28 ndiri kuuya kune vana vadiki. Handi kuti zvandiri kutaura kuti vana vadiki neni tiri kungosanganisirana asi ndiri kutaura nemazviri kuti zvanzi zvino vana vadiki. Vana vadiki hanzi itai munongoziva kungoti changosara mazuva ano kuvana vadiki tese pamwe chete asi apa pakanyorwa kunzi vana vadiki. Mongoziva kuti kana mutambe PlayStation, kana munakidzwe nechi mungofamba muchienda kusinema, munoenda kuswimming chichi, asi munongoziva kuti munodzokera pana Jesu. Amen. Kana tiite sei sokero riri kutitaurira kuti tinoenda pana Jesu. Kana tikadarika nepakaita sei patisingakwanise, kana tikanyanya kuita sei, asi tiringonzina tichangoenda pana Jesu. Saka tinongoziva kuti iye Jesu ndiye. Hapana mumwe zvatichamboita pane 2007 ndiyo yatakanzwa zvinhu zvakatinakidza chaizvo kuyanzoona kuti aisana madhanza ngazvo. Saka ini ndiri kungoona sezvandiri ngoita kuti havai Kristu ngasiviki kwakapanza. Aiwa tikaenda izvezvi ndikabvunza nokuda kuti aiwa onai prayer nezvirainakidza. Saka ndizvozvo zvatinongoita nesoko raMwari. Pese patinongoritaura tinongoona kunge zvelast week izvo zvakundwa nezvanasi. Asi iye Mwari anongoziva kana dei tikaita sei, kana dei tikaita sei, anongoziva kuti iye mwana uyu achadzoka kwatiri. Ngatisanakidzwe nezvimwe madzimai nemadzibaba muno mune vana vadiki. Pamunoona tichikurairai kuti vana vadiki itai zvakati tinenge tinongosanganisira nesu. Saka ndinongokumbirisawo hangu handina akambonyanya kuwarisa ndinotoda kushandurawo magwaro zvinongoita vamwe ndinotonzwa kufara vanhu vachiti tinoda kushandura magwaro. Saka inini wakatika ndakutoshandura magwaro. Hallelujah. Tashandura mashoko edu takuna mapsalm chapter 91. Verse 1 inoti uyo agere musoro shoko noti mufaro munhu anochengetwa naJehovha. Uyo agere panzvimbo yokuvanda iwo kumusorosoro acharambira pamumvuri wepamasimba ose. Ndichati pamusoro paJehovha, ndiye utiziro hwangu nenhare yangu, iye Mwari wangu wandinovimba naye, nokuti iye achakurwira parugombe romuteyi weshiri napahosha inouraya zvikuru. Iye achafukidza neminhenga yake, uchatizira pasi pemapapiro ake. Zvokwadi yake inhoo huru neduku, haungacho chinhu chinovhundusa usiku,
kana museve unoforwa masikati, kana hosha inofamba murima, kana kuparadza kunouraya masikati. Kurutivi rwako kuchavava ne10 ramazana, ne100 ramazana paruoko rwako rorudyi. Asi hazvingaswederi kwauri. Uchangozvitarira hakuna meso ako, ukaona mubayiro wakaipa. Nokuti imi Jehovha muri utiziro hwangu, iwe wakaitwa kumusoro-soro ugaro hwangu. Hanzi musoro shoko kuti mufaro womunhu unochengetwa naJehovha. Kana tikafara, asi munoziva kuti tizichengetwa nani? Pana anofarira achengetwa naSatani. Ese mukangotarisa zvinhu zvekwaMwari nezvekwaJesu, mukangoona zvezvo zvemashaisha izvo zviri wakapfeka ngundu dzawo dziya, wakaisa hameno chaunoisa kunoku, wakakutambira yapa isi chinyatsoimba zvamunonzwa zvedu tichiti hanzi kuimba bedzi chinyatso kuti simba iwo wachitomuka tinofaratso kune zvenhandoka izvezvo zvinobva zvanakidza, asi zvenhando zvazvo zvinoita sei? Zvinobvuma. Saka muchiona zvedu izvo zvichimbodzi zvinobvohwa, wanotinetsa fana wana mai ngoti tingoenda kuchechi, wanotinetsa wana baba kuti tiende kuchechi, ndo tinoziva kuti izvozvi hazvigumiba. Ndo zvinoita kuti zvatinazvo izvozvi zvibudirira. Kubudirira ikoko kazvizi kuti kuchabva kwabudira ndotaita all night prayers. Ipa ndatoenda kumani vatatoti kuda mwanangu isakarara takashunda tichinamata ndikabva tatotoparidzwa mwana isi chabva tabudirira. Aiwa hatibudirire vaipapo, tichandoita fambe sekambe yataurira sekuru chitiyo tichitoti dzoke patinoti dzoke zvino zvakubudirira. Vachiona kezvose kuti uita sei ndekuti ipa ndinonyanya tonga iva ndovana vandati ngari haini akanditona ndakarari mazendera ndobva ndandopira denga hapo ndiuraye achaona ipapo ndichaidero ndichikushira mumasure ipapo wotonzwa kuti tete mutambirwa kusisina. Saka ngatingogarai takagadzirira pese patinenge tiri tingoita soko iro. Hapana imwe shamwari inokunda Jesu, hapana imwe hama inombokunda Jesu. Kana wakamira hanzi Mwari anondiona, kana ndikamira ndikuda kutombomuona nditete mutambirwa, ndikuda kutomira pakati perodhi pachopepa ndoona kuti mota inonditsika ndekuti inini ndinoona mota ndekuti Mwari wacho anoyamura. Saka nene ndisiri munhu mukristu ndikunamata chaizvo ba ndakangosotana nangoti vedzimai kristu kana wadzoka kucheche ikoko ndoda kuona kuti ukristu ndichingoambaya mabhatani kuti ndibva washora cheche kuti chaurifambira kucheche chika. Saka Mwari wakandinaka. Ndofunga mese kana dei chisunga ndikutaura vhinji vacho kutoziva kuti tete mutambirwa urifanire chakati. Muri kutochiziva chekuti ichotoka kana vamwe vachatobhoeka neni tokoti musuva ndichatofa ndosuva ndicharegera kufarira chinhu ichocho. Yakati Mwari wakandiitira zvakanaka. Mwari wakandiitira zvakanaka.